Anyorosten diwe nyashanu ngoni anako yodare changamire nyashanu Thomas wamabagosho wawe nyaya ndekuti Tezvara ndafuma yawo mube natumbudzi natu ne US $2,000. Right, all right, Tezvara. Ikunzi panya. Tezvara ngaka. Chokwadi mukomana uyu akatora mwana wangu pamba ndobva agara naye ndobva wari mafoya kurapira wagara nguva yakadini wavaye nguva yatirere nguva yarema ngatiti 6 nights. Alright, 6. Mwananya nonzani akatorwa yeni kusikana yeni. Ani? Medelini. Chitara nyenye ndaendeni. Takaenda kuna baba wa Kiptanga musika wakatatu kusangana mtu wakati tuzotaurirana. Tuenda kuna baba. Tazoenda kuna baba. Tina madzishi tazospa kuna baba wakati aisusu mimi atikuziva simudza misoro mutase kuna mama mimi atikuzivi murani anditi kupa makamboya pekutanga makauya kupi ani makangosvika pamba makundiramba nhazi zvisinei ndokuzokera kuna Nashe ndotadzoka ana Kadirire tasvika tatongwa ndakaenda tasvika kumba kwa baba wakati vana vapasi pamusha pangu takataenda kwaunoti kumusha kwavo tosvika ikoko taona baba ari mwana mufa mukoma here wakati isusu hapana chatokwanisa kutaura pano ndidzi panapa hapana wangu wari mafoya koma rakabvangoshandisa mari yese akaima mwana uyu naiyi ndobva vanotenga motikari yavari kutaura kuti motikari yafa nhasi haana kudzoka. Vane vana vangani? Vane vana vairi. Tikati baba itai kuti mwana aite sei auyu baba vakambofonera mwana wakati mafoni ari kuita haasi kuita sei kungotaura zvavari kuita kuti mafoni haasi kuita sei haasi kuita akangobvira kare kungozi mafoni haasi kuita right patati alright isu takuita sei takudzokera takuti isusu idu satarise pasi samoni tiende mberi tobatsirwa mberi pamwe zvingaiti sei zvinoreruka wakati enda henyu mberi saka takazobvunza nyaya ndipfuura izvo zvirudawo uye mati munoda kuripwa nechii chibva ipapedzi watoda kuripwa nemombe nhatu mbudzi nhatu ne$2,000 ndizvo ndizvo chaizvo pamusoro mambishi mambo nawe tinaye ava uchisvika tavakashira uchisvika ndikavataurira ini kuti ndini baba wacho ndinoziva kuti inini pamutemo chai chaiwo ndiri baba ndinokwanisa kubvisa chinhu ndinobvisa kuti kubatsira mwana wangu ndino mwana wangu zvaasipo pano ndingakwanisa here kuti ndiite zvimwe zvendingaita iye asipo ari kuti kudai saka ipapo tichitaurana kudaroko manje Kadirire manje wanga atori wakatoya ucho ndiri sankuru haana kuya kuti ndiri sankuru uri sankuru zvakanaka inini ndindakandiri sankuru wemwana ini ndindakatanga kutoenda kumba kwawo inini kopisa yokuti tifambizane saka nhasi baba uyu anaona sankuru futi aiwa zvinokushata zvakanaka tataurirana kudaroko mukomana ndobva ndazomufonera mukomana akauya mukomana auya ndine madzimai mairi auya kudaroko wakaenda kumba kwake obva aenda kopedza vhiki rese aripo ndakazotaona inini vakutoene pamba ndakati isu taakuenda ndakati iwe uri kuti ndaakuenda iwewe zvindakakufonera unozvinzwa here kuti mai vakasvika vachiti ini ndakuda pfuma yangu
ndakazvinzwa ndakasaka zvini maronge izvo makutora nomukadzi muenda mwese kucheredzo mukaenda ikoko manje tinozoziva sei kuti maronga zvipi aiwa baba tapanga ndikuda kugadzirisa nyaya iyo ndikutozviziva ndikuda kugadzirisa munoda kugadzirisa aiwa zvakanaka endai vakaenda vaenda kudaro manje ndio ndakazoona muna November ndio ndakazoona samani sirova rauya ndikada tongoramba chindada kurambira kuti rakauya rine mazita akawanda akanyoresa kuti Thomas Muzioni ndio ndati samani sarisira mbuzi sei rauya rine mazita akawanda kudai aiwa indakazobata kuti Muzioni nokuti vanizhinji vanokushandisa pamuzioni ndati aiwa ndirano ndatambira kudaro ndo vandachiti nyaya yakamira sekanzi rudiwa kwa mama tinofamba sei kanzi munode ndati zvakanaka regai ndichivabata vakomana kuti vari vagare kuchiziva ndichibata vakomana kudaro ndisingaziti atori neurongwa kutouya kotora mukadzi wake kumutora kuti kumusha kuenda naye kuti kuchire ndakati zvimakuenda mwese imimi saka munoda kuzodini dare rakusvika rekuti muzoi munoda kufamba vade kubva uku kuzosvika kuno muda kuzviita sei zvavobva vatenda ini samanzi ndakandatoana ndatopuka samanzi ndafonera nemari mwezuro ndichivafonera vakomana imi maifana kuti muchibva kuchire nekuti kure kuti muzofamba kubva uku kuzouya kuzobata nguva amuibati bani kuti yakanzi na 8 o'clock amuzoibati nguva bai imi chidini chiuyai madhete atokwana ndakutotamatora kwa nezuro kutoti motikari yafa imi saka motikari yafa munoziva kuti matuzvidza dare mutemo chaichaiwo hazvitende kuti iwe nditongori ini ndiri baba ndinoteerera zvese ini ndinoti nematare angu ovute ndinawo ovute vakadzi ndinawo ovute plus iwewe mwana hausi wega ndine vana vakatowandisa futi yokuti ndotomirira ovute saka iwe chiona manje kuti watondipawo pakaoma zvawatiita sorry baba shwa ndizvo zvaitika kuno handichazivi kuti moto yakasimuka here kana kuti vanga vagara pasi vese nomukadzi here kuti regai baba vanozvipedza ikoko saka tauya changamiri kuti ndio mafambiro yakaita nyaya right iyo wadare right changamiri ndinoona yakareruka yakanaka baba wabvuma kuti aiwa tongai zvese ndiripo ini saka Tezvara papfuma yawakataura ndikuona yese yakakodzera yakadaro changamiri ndione kuti pane chakasiirirwa ipapo changamiri ndakaita sekumbonzwa muromo wababa wachitaura kuti chokwadi kwakauya wana Tezvara ndakazvitambira ndinoziva semubereki ndinokwanisawo kubvisa chendinobvisawo pamwana wana wakawanda zvichida iwo pamwe ndio wangatotaurira dare kuti pamwana uyu wenge wachida kumubvisirawo chakati dare roziva kuti wambofanira kupa waTezvara vachikamura sekukamura kwavari kuitira vana wavo then zvinenge zvasara zvionekwa nedare kuti mwana wacho angazobvise sei vanenge vange vazvipirawo kuti zvimwe zvacho vanogona kubatsira changamire chimunyandifadza panyaya iyi ndechekuti mwana wacho anonzi Ngoni nemukadzi wake vari kutodanana ende vari wese nemakoresa wage vari wese saka zvepfuma izvi zvimwe mungazotaure zvenyisa vanhu vari kudanana nemi baba mune muripo asi pane chamunofanirwa kupa chamunofanirwa kupa baba namai because makore awanda andanyora pa 6 years it's not a joke magara bedzi nemwana uyu mbobvisa machorwa mozounza rora kamambo sekunzwa kwandaita sevanhu vanga vasati vambobvisa chimwe saka machorwa akanaka unochibvisawo machorwa emombe 3 nembudzi 3 kozouya pane mari yaitwapo kuti inozoitwawo yamadiro wakuchiungana ndokuti basa rione kufamba ndinoone ndikuita ndekuti Tezvara vati vanokwanisa kubvisira mwana wavo saka ndikuona pari kungeti dai vanga vabvisa havo mombe 1 nembudzi 2 kuti sababa vachibvisira mwana wasano kubvisira mwana wavo then
wachitsvaga mwana wokuti auye azopedzise pfuma yake. Vakachangamira ndadzokera pakarezve ndinoona kuti tikawachajira kuti bvisa iwo wasati wambotaura kuti wanoda kubvisa pamwe wada kubvisa zvese zvataurwa. Ndaifunga kuti wakambotaurawo kuti iwo wada kubatsirawo wada kubvisawo chii semunhu azvipira. Inini kufunga kwangu kundanga ndinako nemwana dada takabatana pamwe chete. Zvindakaitira vamwe vese vana. Inini ndinokwanisa kuti ndibvise mombe. Nokuenda nemasungiro zvese mbudzi ndinobvisa inini. Saka ndochiti inini manje pambudzi handichakwani. Nokuti ndakuzwa kuti ndane mungava kwa mambo. Unoda kuti ndiudze kuti saka inini chachimutaura kuti iwe inini ndakushanda zvipi. Kusauya kwako moshe kusauya kwako iwewe. Ndakudini ndakuita zvakati. Kuno kwamuna mungo ane mungo kuno kumingoni mwana wenyu dzembudzi nhatu dzekusha kudakungobvisira. Akungobvisira idzo. Right. Saka mombe 1 murumbe bvisa rini? Mombe 1. Ndichachiti inini ndasvika nemadzimai ndichimbogara pasi nawo. Ndimi babaka. Wataura kuti tabvumirana kudare kuti mombe tiri kuendesa musi wakati. Hapana mukadzi anopikisa zvataura nababa. Lazima timutembe wekumba kwenu. Ipapo ndapanzwa. Ndikuendesa rini? Zvepari kuita manje papapo. Pamadzimai angu ari vairi. Ndakati umwe uri kwake ega, umwe uri kwake. Saka pamadzimai angu isusu musati taurire. Mombe 1 yati muchaendesa rini? Ndo zvatiri kuda isusu. Mombe ndaya kuti siwo chikusungira kuti musakaendesa zvese taakuya kutora nekuti mega mazvipira. Saka mutitaura musi wamunoziva kuti mombe iri kuenda musi wakati. Osimuka vachiziva kuti mombe iri kuya musi wakati. Sene mbudzi dzemwana wenyu dzekuno dzinoda mazuva azvo. Ndakanga ndataura kuti bofana kuti ndimotaura naye. Munhu ane chokwadi kuti zvinoita kuti ndikakamika ndepekuti handikwanisi kuti ndinange kudangara mai nini. Ndofana kunangara dangarani pamai vakabereka mwana. Saka iwe ndiwe kababa unoziva kuti inini ndichandorara nhasi ndichiwataurira mangwani mombe yoenda. Nekuti idare iri chausi kuziva kuti imhosva mebhurufunga kuti idambe muri mukoti mimhosva muri musunga ipopa. Hapari kuzika. Saka unoendesa rini? Chitipedzera usatipedzere nguva tinewa mwana vari ndochiti kupera kwemwedzi uno. Nhasi ndiye. Aiwa mombe dziri mudangara. Mombe tokupa 1 week kunobhadhara nembudzi 1 week kuunza kuma nhatu idzodzo. Then asakaunza mombe idzodzo within 1 week dare rinouya ritora mombe nhatu dzatondopa iwe dzozoisa mombe dzimwe 2 kurubanzwa dzemakosti. Saka dzine dzakundobuda 5 mombe. Saka wotoona kuti waendesa mombe imwe chete within a week, so that dzimwe 2 idzo tochikupa 6 months yekuti udzibhadhare udziendese dzimwe 2 idzo nembudzi 3. Ndovanzwisa. Right, makosti enyu ekumunza kudare imari. Makosti kuya kunokuitwa. Yakasvika posei? Ndambofamba. Taurai mafambiro amakaita chihambiro. Ndafamba kakawanda ndakafamba vanoziziva. Ataurai chekumunza. Murikwegera minhasho. Taurai yemakotsi makabvisa masamoni mari yemasamoni. Yesamoni takabvisa matenda.
Mari? Isamunbvunza kuno kuti akabvisa 50 plus nhasi mabvisa 10. Right, which is $60. Transport mari? Transport ima 3 apo ma2 clear tungoti $5, $65. Anditi saka mombe imwe chete ne $65 muhamadi mubhadhara 1 week, then nembudzi dzedare 1 week, mombe mbiri nembudzi 3 idzo tokupai 6 months to pay. 6 months. Yeah. Pani pinada kuza. Ndilo kubunza kunana baba wangu apa. Kuti vari kuti ere pfuma yavo yese inopera chibhadharira kumwe ere kana kuti kuna ishe ikoko. Munongoita ishe ikoko kunze kwembudzi dzakuchamva kunoku. Iyo mombe iyo munotoita kuna ishe wobva wafondera kunoku kuti wabva ibvisa tobva tabvisa. Zvinoitwa naishe. Ndaida kuvunza zvipi ndaida kuvunza ini kuti chaji yavo yachaja iyi ndio pfuma yangu yese ndatopedza ere. Mombe na bambu zvakaunza kuno ndio mombe 3 idzongedze 1 yemasungiro, 1 amiga nematyoro, 1 ya baba, 1 ya mai. Anditi ndo zvarinosungirwa nedare kuti mudini mubhadhara. Imimi pane zvimwe zvese mozofamba manje muchizondodeka, asi muhamasapureka kuti mombe yamai yakatobviswa, yababa yakabviswa, yemadhamages yakabviswa panhatu idzodzo. Atadzwisa zverutsambo nechi munozotaurirana kana wada kuroorana. Tikutorora munozondogara muchidya muchidi mafukidza ndumbu, matekenya ndebvu, kuombera magrosari chinyi munenge makundoita muchidya muri pamwe chete, asi izvi toda kuti tisunge ukama ndo zvinoitwa nedare. Zinatongedza masungiro. Aiwa 2000 hatisi hatina kuipasisa padare, muchandogara pasi muchiroorerana. Isu tinosunga ukama yedu yechiwanhu. Yemasungiro nemombe yababa yamai yematyorwa, right, nembudzi dzemasungiro, right. Nekuti mutemo mutsva waakuti roora ngariitwe nemunhu wachiwirirana. Kana wazobvumirana manje munozodzoka mumataro kuti zvandakabvumirana zviya izvi haasi kuzviita. Hurumende haisi kunyanyo chada kumanikidza kuroora. Zvichosimuka ipeni.